mhuri yeZimbabwe muchiona tasvika mudare kana kuti panoitirwa nhau nachiremba Samson, tauya nenhau yemwana musikana ari kunzi ane nhau dzake dziri kunetsa dzechisatanism kana kuti dzeuroyi unonzi usatanism nechirungu ari pano padare. Saka tichada kuudzwa zvizere nezvatichaudzwa mafambiro azvichaitwa nedare kuti tisvike pakuzomuona mwana iye ari pano padare. Saka chekutanga tichada kuti mupe mhururu kune vari mudare kuna chiremba. Nhau iripo apwere. Ndakambozvisanangura ndikati ukauya kwaSamson saizvozvi ndenge ndine nhau yandine ndakapakata. Toda kuti mwana azvisanangurire sekuya kwaakaita pakati pedare rino, kuti mupwere asindaira asvike pakati pemusha uno. Dziri nhau dzatambudza pakati pemusha wavo. Ini ndoda kumubata huro iwo pano nokubvisa. Ndakamubata huro ipano pamusha panapa akazvibvumira iye oga. Saka ndoda kubata iye nevamwe vake. Ndikumvika zvakanaka. Saka tichakumbirawo kana ari pano musikana wacho auye agare padhuze nedare kuitira mhuri yeZimbabwe ikwanise kuzvionera yoga. Uya padare uchisanangurire nyaya yako. Gara pamupwere. Ya. Hanzi makasimba here? Hanzi kuri sei kunobviwa uko? Kunobva kuRight. Hanzi wakambouya kaiwe nenhau yako? Ndikakubata uroi. Chokwadi here ichi? Sure. Ndinotenda. Ndinoda kuti vazinzwire vega vapwere kuti zvakafamba sei. Ndinotenda. Ini ndinoitwa Rumbidzai. Ndine makore 25 ekuberekwa. Izvi zvakatangira tichiri kuchikoro kuyunivhesiti, patikaenda kuyunivhesiti. Ndiona shamwari dzangu zhinji dzine mari, vachifara, vachitenga zvavanoda, vachipfeka zvavanoda zvakanaka, chichiva mariya vachienda kuma-outings, like tiri kuchikoro tinombobudawo sevasikana, like ma-students go out. Saka ivo vaizoenda kuma-clubs ane vanhu vane mari, vachitenga doro ravaida nezvavaida. Saka ini zvakandinetsa kuti pashamwari dzandaitamba nadzo vese vaizviita izvizvi. Saka vairamba kutaura chokwadi kuti zviri kufamba sei, kuti mari vari kuiwana kupi, iri kubva kupi. Mushure mekuzenge ndazobvunzisisa umwe wacho wekupedzisira pavasikana vandaitamba navo, taitamba tiri chiguru chinosvika 5. Saka vasikana ava ndavabvunza umwe vaise vairamba. Wechi6 ndayakazotaura kuti vari kuzvifambisa sei, akanditi asi kana wakashinga uya tiri kudziwa zviri kubva kupi, tiri kudziwana kupi mari idzi. Ndokutangawo zvakaita. Tinokutendai amai nekutsanangura. Ndichada kuti muwedzere volume yenyu pakutaura kumhuri yeZimbabwe izive. Saka mushure mekunge maita zvamakaita izvi kana kuti kufurirwa neshamwari muri pakudzidza, zvakasvika here munzeve dzevabereki kuti muzosvika pakufamba saizvozvi kusvika pachiremba Samson, muzosvika pakubatwa nenhau yenyu iyi, kana kuti makangoita nhau iyi mungori imimi pachenyu chete kudzamara yazonetsa saizvozvi? Chakazoita kuti nyaya iyi irebe zvese ndizive zvese izvi. Mukutamba kwatakaitawo kuwana mari, pane pekuti unodzokera kumba zvikoro zvavharwa paya. Vabereki vaishamisika nezvipfeko kana nebvudzi kuti izvi uri kuzviwana kupi. Svika vabereki vazondibvunza kuti zviri kufamba sei. Neshamwari dzedu idzi tata kuti tapedza zvataita, taienda kurwizi, marwizi akasiyana siyana pasi pemvura, ndopataienda. Chinoita zvataita ndokuibva mari dzedu ikoko. Chinoita zvataita pasi perwizi ipapo nemvura, maricho zvataita ikoko. Saka vabereki vakazotanga kundibvunzisa kuti mari idzi dziri kubva kupi. Zvakandinetsa kuti nditsanangure. Nekufamba kwenguva vabereki vakati tifambe. Nokuti mukufamba umu zvandakaita nevabereki vakazonge vakunongedza kuti ndini. Nokuti pataita zvataita marichos aya pakafa sisi. Sisi vakafanira kuda kwezvinhu zvataita izvi.
Saka kufa kwemunhu ndokwakuri kubudirira kwangu, ndokwakuri kuwanda kwemari iyayi. Saka ndo zvakaita kuti vabereki vazoziva kuti ndo zvandiri kuita. Vakabva vachidzinga pamba, vakati enda unoita zvauri kuita iwewe, svika wazotendeuka kudzoka kumwana watinoziva. Mukutaura kudai so handitogari nevabereki, nokuti zvinhu izvi ndinoona kuti hazvibudiki ende ndozvikutenda zvakaoma mhuri yezimbabwe. Mwana musikana wamuri kuona anonzi Rumbidzai, sekutaura kwaaita ari muno mudare rachiremba Samson kuti auye kuzobatsirwa semunhu anga akambobatwa pekutanga, asi isu tashedzwa kuti tiuye kuti mhuri yezimbabwe izive kuti satanism kana kuti zveuroyi kuvana zviriko. Saka tichadzoka kwauri zvakare Rumbidzai, kuti uzosvika pakubatsirwa saizvozvi unenge wakasangana nemachallenges akawanda. Saka tichada kuti utitsanangurire kuburikidza kufa kwasisi vako kusvika usangane nematambudziko awasangana nawo kusvika usvike pano. Tichada kuti utitsanangurire zvawakasangana nazvo, zvaunokwanisa kuti uti kumhuri yezimbabwe kana kuvana vari muzvikoro vakaita seve vazive chakashatira satanism. chakazoita kuti tisvike pano padare ramadzibaba Samson nasekuru Samson. Mukufamba kwandaita nemukufara, semunhu wechisikana unodawo mukomana waunenge uchifambidzana naye nezvakawanda zvaunenge uchidawo. Vakumi vese ndakadanana navo vapera kufa, sofa vasvika kuma5 vese vafa. Chikuru chekuti vafe ndechekuti pandinodanana navo marichuzi angu andinoita inini ndinonzi nditore chimwe chinhu pavari, chinozoita kuti vafe. Pamwe wacho ndinonzi nditore maspens, pamwe wacho ndinonzi nditore ropa. Saka vese vari kufa. Izvezvi umwe wacho ndinopedzisa vandadanana izvezvi kutaura kunoku ari kutorwara atori serious. Ndakanzi nditore maspens ake, saka ndakamatora ndomashandisa. Saka zvinhu zvakundinetsa kuti ndozvisiya, nokuti ini ndakudawo kuchiroorwa kwezi ndakura, uyezve ndada kudzokera kwabereki ndivo mwana, ndisiye nenyaya yesatanism iyi kozi yatondikanganisa pachangu nezvandakudawo. Tinokutenda Rumbidzai. Ungatiudze here kuti unogara muno here muZimbabwe kana kuti zviri kuitika muimwe nyika dziri kune dzimwe nyika musiri muno munyika, kuti mhuri yeZimbabwe izive kuti munogara kupi, uyezve kuti muzosvika kuno kuna chiremba zvakafamba sei? Chikuru chatoda kuti vanhu vazive ndechekuti vanhu vanoziva zvichingotaurwa vasingazive kuti zvinotoitika. Saka kuuya kuno kwataita pano hatina kubhadharwa kana kuuya kuzonzi tinzi tapuhwa upfumi, asi tauya kuti vanhu vazive nekudzidza kuti chakashatira kuromba kana kuti satanism chii. Saka tichada kuti mhuri yeZimbabwe izive kuti munogara nzvimbo ipi, uyezve kuti munofamba sei kuti musvike munzvimbo yenyu iyoyo yacho, kuti vanhu vazive kuti zviriko. Kwandabva inini kwandinogara kuCape Town, asi mukugara kwandibva izvezvi ndinogara muno muZimbabwe. Ndinogara kwakasiyana siyana, sepandabva izvezvi kuya kuno ndabva kuhotel ndokwandinogara. Ndine dzimba dzakawanda dzandakaita mufurikidza mari idzidzi. Imwe yachona iri kuHighlands, imwe yachona iri kuBorodobro, imwe yachona iri kuWestgate. Ndokune dzimba dzangu dzakawandisa, ndingadzitaure dzese. Dzekuti vese munoti vane mari vaya havana mari, ini ndine mari nokuti zviri mudzimba idzodzo ndikatarisa nezera rangu hazvipindirana, asi ndinayo mari. Zvakaoma mhuri yeZimbabwe. Musikana anonzi Rumbidzai ari pano pachiremba Samson ane nhau yesatanism iri kuda kupera maari yakabatwa padare ravo. Nhasi uno vanayo dare iyoyo, sezvamuri kungonzwa kumusikana uyu akatora urombwa hunova satanism through shamwari dzaari kuti aifambidzana nadzo ari kuUZ muno muZimbabwe. Saka tichaisa nguva kudare kuti dare rimbotaura zvarinotaura. Vandikuda kuti mupera aite uyu anofanira kuuya nezvinhu zvesikarudzi zvaakatora pamupera ari kurwara uyu, kuti tikwanise kumusunungura. Zvekare une ringi mwana uyu yaakapakatiswa, nzira dzavo dzokupinda pasi pemvura, nzira dzesatanism. Anofanira kuzvibvumira ega kuti iye nevabereki vake vakuzovadaidza kuti vayanane kana tichinge tamuchenura. Ndikunzwika zvakanaka here? Ndinotenda.
idzodzo nzira dzoga dzatinoda kuti mupwere ateedzere. Kana ichinge asika pakati pemusha tinomubata uroyi saizvozvi, toita kuti abviswe uroyi ihwohwo. Nzira dzake dzose ane upfumi hwakawanda chaizvo watinofanira kuti anga achisiyana neupfumi ihwohwo kuti atarisana nechakanaka sekuchema kwaaita. Mupwere ari kunzi apedza muri nokuda kwesatanism. Nhasi tichada kushaidza shamwari dzake munguva inoteera auye nadzo pakati pemusha unoyu. Naivo vanofanira kubviswa uroyi futi pakati penyama neropa rake. Anozvitsanangurira iye kuti vachinge vari pasi pemvura saizvozvi, chii chavaitsanangurirwa, zvii zvavaiudzwa, ende chii chavaiita. Ndiri kunzwika zvakanaka here?